Nyaya Mai Rokadhiya naBaba Rokadhiya yoramba yokora moto. Baba Rokadhiya vari kuthreatener kuuya nemanudhu aMai Rokadhiya. Mai Rokadhiya vakati aiwa hazvina basa nekuti manudhu acho wakamatora ndichigeza mamwe acho ndakanga ndine nhumbu. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Kokata tiri kuEaster asi nyaya dzenyu tangouya nadzo tiri kuita catch up anaika. Okay guys, so Mai Rokadhiya vari kuti ivo murume wavo achiri kuvada ndosaka achimanya kuenda kumabloga achina kuburitsa manudhu haana basa ngaenderere mberi asi ari kuzosungiswa. Ivo Baba Rokadhiya vakarwadzwa zvikuru nevanhu vakanga vovafonera vachibvunza kuti ko wazviuraya here, dee wachizviuraya kasi munhu atipromisa. Zvakabva zvavaratidza kuti ko vanhu havandidi zvekudaro. Mai Rokadhiya bwati dhinda izvarisa vana kunze nevakadzi vevanhu muzvarisa mukadzi wemunhu kuatirandisu seke ndorisungisa kana vachindishungurudza ndicharisungisa zvemunhu renyu iroro. Ndakavatuma kuti vamitise mukadzi wemunhu rondidazi baba riye rapfidza nekundiwa vanaro picture ravakandora ndichigeza ramudishi ndakafurira rimbonyadzise imamuzive magadzikweni anonyadzisa magadziko vandibhohwa ndozvavangakwirire kulive kwaye here kwaine ndindakamutora mapicture murume nguru usatonyara kutaura izvozvo. Musafungidze kuti muchazoona V11 rangu Mai Rokadhiya vakarara nechikomba. Chinhu chavanazvo zvipikicha izvozvo zvawaintura zva2016 ndichigeza ndine nhumbu yemwana ndiri mudishi. Baba Rokadhiya vakambodai ndakarara ndatobvisa hembe dzese ini ndairara ndisina kupfeka ndarara kwaipisa ndakarara pamusoro pemashitsi. Baba Rokadhiya vakagara vachimwa doro ravo pacheya bedroom. Baba Rokadhiya kwakunditora foto ndakarara handizotoida kuzamanita sei tasati tatombonetsana zvakaitika 2019 ndichienda kuchechi inonzi yaPostol Chiwenga vanotuka vana. Baba Rokadhiya kwakutora picture iroro ndakaranda ndakaita kudai so makumbu kudai ndakapfeka hunduwe chete. Baba Rokadhiya kwakundipicture vakadaro kwakutora picture iroro kukanda kuvanhu vechechi. Panguva iyoyo maelders ekuchechi vakandifonera macalls kuita kumwaya zvikanzi kurumidze kubvisa maisa uine mistake. Pandamutarisai anga akasvinura hanzi listen ndandichigara nasarani ndisingazvizive. Baba Rokadhiya akati sorry kumaelders zvikanzi ko marikanda sei picture remukadzi wenyu asina kupfeka. Baba vaye vamunoona vaye vamunotsigira ivo vaye rine mwoyo wakashata kushata nefesi nemwoyo mandigumbura fani nhasini mandigumbura mazvitaurire chii vanhu vekuchechi dairai makariona ngozi yandaigara nayo iyai ndakaonekwa nechechi yese ndakapfeka piricheti nemadoo handife ndakazvikangamwa zvakandirwadza vanondigumbura baba vaye chii chavanoda kwandiri baba vaye. Reginai vatuma kuenda kunogara kukaimandi kwaigara nezihure ravo risingagezi rokukaimandi rainditsvinyira. Regina ndiyakatuma kuita mwana nemukadzi womunhu Rokadhiya vanondipenda pamalive evanhu vachiti kwai ndoda kukanda manu rakakanda kuchechi rishoma. Hei vaida kuti chechi onei ndisekwe nechechi inini ndisekwe imhosva kana munhu anoda kuwana anogona kuvarova muromo iwoyo unenge penzoro unenge chipikiri murume mukuru hamunyare mandishota zvokuti nhasi uda kumuuraya chishoti uri mukadzi washoti uda kuuraya shoti ada kushudhisa shoti Baba Rokadhiya shoti akangofa tokuona unofa futi. Hanzi Baba Rokadhiya vari kuronga kuti patinoita isisu patinoita zvemaskits vatume mbavha dziye dzitibire mafoni nezvatoshandisa. Baba vaye vane mwoyo wakashata. Izvi ngazviitike kwamuri nezita raJesu. This is my time vachinyirawo vakanditsvinyira vanozviziva handichiri kuvada ipo paye pandakamboenda ndikadzoka. Yes it's true ndakanovaita sori pachihure chandandavarambira ahura nemukadzi womunhu anogara kuatirandisi wemutaura mungada kunditokonya. Vane picture ravakanditora ndichigeza nenhumbu yaKeila ndakasviba kuti kopo kozoita rimwe picture ndakaita nawo video call vachigara kubasa ndichizora mafuta vakanditora futi ndichitaura nawo semurume wangu ndechida kufadza murume wangu ndakuudza chokwadi mudzi kuti Mai Rokadhiya aburitse anawo zveshuwa ane 2 mafotos. Indi nevidhio rakachirana nezimuxhosa rarakapfeka njombo 1 rine zvimabreads zvewhite neblack. Ndinototyira vana vako Edmo. Inini akakanda akamusungisa abude kujeri ndakudza chokwadi ndomusungisa. Edmo ukangobudisa ndokusungisa usadzoka kuvhila ende ndokusungisa ndotokusungisa. Video rako iro ndobva ndaripa zvipoko zvangu zvandotrust zvavainditorera mapfeka mukadzi wako kuti uzondikanda paFacebook zvakwana. Ndinovasungisa baba vaye zvokuti ndibaba vaye vakandovasungisa mukadzi wacho rakapfeka zinjombo rinenge romupurisa rakareba kuti mazinjombo matema aya ane mazidhindo ndorairokodha futi rakabata kamera kwenyu
kurengo tapo murume mukuru. Ndakaona foni mawo ndikaitora ndikatisa mufoni mangu ndakaiviga pakanaka nofungiza ndopenga nomudii murume akadaro torai kana muchivada baba yandivade usakwana murume mukuru aukwane.